chakakosha parevolution yatiri kufamba nayo, it's moving a step ahead zuva nezuva towards the right direction. Taona kuti the regime is non-negotiable. The regime is wild. We made sure kuti we focus on engagements. Izvezvi revolution yakutambirika kubva kune civil society. Takaona self-trust yaita urongwa wakazopedzisira regime yakupisa dzimba nemaofisi, but well macomrades akaenderera mberi wakanohosta Twitter space. Then takaona wemapato, takaona MDC ichinyora pakajeka kuti they don't tolerate the ED 2030 agenda. Then takaona imwe part yati patsamba yayo mangwanani inonzi Zimbabwe Independent yanyora tsamba yajekesa kuti pasi na 2030. So we are moving on, we are engaging. Chakakosha pa revolution, we need to focus more on the positives, because ndidzo dzinoita kuti tiende kumberi. Takaita a call to the opposition, tikati taakuda kuti vari kuruling nevari kuopposition nevasingaiti zvematongerwo enyika vanhu vabatane. That call taiita nenhau yekuti isisu kuactivism tanga tichiona kuti nzira yacho iri kurema, nenhau yekuti tinenge tisina an organization which is a vehicle. They try to abuse us, so we engaged kuitapota wema political parties, inzwai nyaya iyi, pindirai, aid your voices. So political parties are moving on, they are aiding voices. Even my main opposition parties, wana comrade Chamisa, turikuona kuti vari kunyora mazuva ano zvakanyanya nenhau yekuti wasarudza kuti panguva yatiri haichaiti kunyarara, saka tiri kutsigirana nazvo, tiri kuenda kumberi. Yes, tinoziva kuti nenhau yekuti tine mabackgrounds akasiyana siyana, kushandidzana kunogona kunetsa kufungirana, asi pa revolution isisu we don't listen to nonsense. Nenhau yekuti we don't reason much, we focus on action. Chinokozera revolution inhau yekuti tinenge tatoconcluda kuti all channels are being abused and the people's revolution is the only one left. So we engaged all political leaders. They know and understand the people's agenda. Vari kufamba nayo, vari kuitsigira. Sati tichiona vamwe mu social media vanenge vachiita kune kwavakarerekera, aiwa pambai ne revolution. Ma commanders a revolution, they are well informed. Then kune mamwe mapato akaita sana ZAP, tinotenda takwanisa kutaura nevamwe wavo utungamiri, vari kutaura kuti navo vakajekerwa muchinguva chipfupi chinoteera vachabuditsawo statement yavo kuti vakuuya kurevolution. Revolution iyi yakauya nenyaya yekuti we noticed kuti we now have the enemy amongst us who is planning a total state capture. In that plan, they want to abuse the constitution and suspend election. The first move yavari kuita is the proposal of 2030. Chakuita kuti mhuri yeZimbabwe tibatane is because a minister of legal affairs watinotambirisa mari isisu as taxpayers, he went on supporting a
move yaitwa political party to abuse the people's constitution. Wachingoti mutemo, indakakutaurirai kuti isa hatina mutemo watichateerera pano nenhau yekuti mitemo yaakushanda munyika ndeyezvigananda. Asi vamwe vanononoka kutinzwisisa, vanenge vachingoti regai tinoenda mataredzi mhosva anotiteerera nenhau yekuti mutemo unoti. Yes, mutemo unenge uchikuchengetedzai, asi chamunofanirwa kutarisa semasi yeZimbabwe ndeyekuti wari kutungamira, wari kuchengetedza mutemo wacho vari kuuchengetedzawo here. Ndo zvinhu zvakakosha. Saka mukaona ruzhinji runenge rwasvika pakusungwa, nyaya dzavo dzoramba kubuda mumazita redzimhosva, zvinhu zvataigara tichitaura kuti mhuri yeZimbabwe, don't accept to get into the hands of these people. Saka vazhinji vese vamwe vasangana nematambudziko vanhu vatinenge tatsiura kuti iwe don't hand over yourself to these people. Please make sure kuti you are safe, because this is no longer a government, it's now a mafia. Saka vamwe wachiri kufungidzira kuti tichine hurumende muZimbabwe. Ini pamwe pacho kana ndataura ndinongoobserva, ndoteerera, ndoti itai. So hapana watisingakurukuriri nawo tichivajekesera kuti the country is now being run by a mafia. The only thing we can do to dismantle this mafia system is to unite and fight as the people of Zimbabwe. Asi todaira kuti shoko iri rasvika kwakawanda, vatungamiriri vazhinji vakurinzwisisa. First and second chimurenga tairwisana nemuwengi aibva kunze. Tarwisana nemuwengi abva kunze, ndo pakazvarwa ma-revolutionary parties atanga tichifamba nawo. Tati fambei, we noticed kuti in revolutionary parties maakudevelopa ma-characters ari kuita imitate the characters of the enemy aitambudza vana veZimbabwe panguva ye-pre-colonial era. Topinda zvemucolonization, ndo ma-characters aakuitwa nevamwe wedu. Izvi zvakatitorera makore kuti tizvione, nenhau yekuti taiti wedu haangatidaro. Asi tarisai kuti ma-African countries ese, people are now being abused by their own. Totanga ku-DRC, kwanga kuina wana Lawrence Kabila, wanetsa washungurudza masi, wakasvika pakubviswa nemauto, including mwana wake involved. MuZimbabwe izvezvi we are saying Mnangagwa ngaabviswe ne1. Akaramba achabviswa nemhuri yake. This is what we are going to do. How, we don't know, but we are going to just send an instruction kuti shamari chienda unoudza mudhara wako kana murume wako kuti it's time to go now. Izvi zvinhu zvandiri kutaura zvichaitika kana vakaramba vachiita zvavari kuita zvekusateerera masi. Zvinhu zvichaitika izvozvo. The enemy is now among us. So we need to unite more now than ever. And what I need to guarantee you is, with this revolution yatiri kufamba nayo, victory is certain. Izvi tinozvidzokorodza tisingatyi. Wanoenda kumachechi kune muimbi unoti, Mambo Jesu wakataura kuti ndawe kuenda asi basa tasiya tapedza. Isu arume mukaona patatsika hatisii pakadaro. Mirizhonga yese inenge yakuitwa iyi nepaniki yese inenge iri kurejimu inhau yekuti tine patinenge tatsika tapfuura napo. We are not in this revolution to play. Pamakanzwa pachinzi mirirai muone action, vanhu focus yairamba vachida kuremedza Mudarageza kuti he must do everything. Ndiye anofanira kutenga fodya yacho,
ndiye anofanira kumona, ndiye anofanira kubalaita, ndiye anofanira kubhemera vanhu futi. Aizvozvo ndo zvatakaramba. Takati mudhara signal zvayatouya, isu taakufamba nesignal yamatipa and no reverse. That's why we are here. Toda kutenda zviri kuitika ku Tanzania. The mass is in charge. KuTanzania wanotorarama zviri nane kudarika muZimbabwe. Asi isisu wemuZimbabwe hatisati tatanga action nenhau yekuti we are experiencing the heavy hand from the regime. Asi regai tikuudzei, taakufunga kudzosera munhu wese kuna amai iya. Asi isisi hatidzosiri pana mai Mnangagwa. Amai wari kuratidza kumira nevanhu ndimai Chiwenga. Ndo mauto atiri kuapila nawo. Saka taakutoapilawo kuti amai isu taakutochemawo pano kuti kana tatanga action tauriranaiwo nevamwe kuti chengetedzai wana weZimbabwe, because we don't have a choice. Ndimi mai wenyika asarudzwa newana werevolution. Uyo mai Mnangagwa asarudza kudya nezvigananda. So tinotoenda pa next level for authority. So my general way, muri yeZimbabwe yatambura. We are ready to move with munhu wese kuna amai takatarisa pamuri ipapo. You are a well decorated soldier. We are here to support you. Saka musambovhundutsirwe kwamuri ikoko, isu semasi tatotaura kuti you have our official support. Tibatsirei tisunungure wana weZimbabwe samai wenyika, because Mnangagwa nemhuri yake watambudza vanhu. Saka macomrades, ngatirambei takabata panyaya yerevolution. Wanonzwisisa zvemutemo ndo waakufambira nyaya idzodzo achititsanangurira. Mapress conference ari kuitwa, Twitter spaces ari kuitwa, nenhau yekuti paground nhasi maona birthday raJob Sikana chairo wabudisa hundreds and hundreds of police officers kurambidza munhu kucelebrate birthday rake raakazvarwa ari ega. That's the level of panic iripo kuregime. Asi musatye, fear not. Nenhau yekuti the spirit of the revolution is upon you. Zvinhu zvese zviri kufamba neline. Mirirai muone action, muchanakirwa. Asi the duty of the mass is to unite. Makuhwa siyanai nawo. Makuhwa hatimadi zvachose murevolution. That's the first disclaimer yatakatanga kugoverana. Kuti makuhwa anouraya revolution is better kunyeba. Kunyepa kutori nane, because we can prove it ona ndezve kunyepa izvi. Then lies got short legs. Ko makuhwa murevolution tiri kuti pasi nawo. Tungamidza revolution pamberi. Let's all focus on the agenda. We all say no to 2030. Ndinodaira kuti more political organizations and more churches and other stakeholders who add their voices in this during this coming week. Izvi tinozvitaura from an informed position. Pamberi nerevolution. Isu vatungamiriri wenyu takanaka tiri pano. We are not going back. Whether zvigananda zvaita ma efforts up, isisu we are ready to meet them head on. Pamberi nerevolution.